Mabvumbe Everson. Right, mlikwambira pakana mautara mushira mudaidzisa. Mabvumbe Joseph ndiwe. Mabvumbe Everson ndiwe. Tambire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu uye kupwanya dzimba dzangu nekutema miti nemichero. Ndoda kuripwa ne$3,000 uye nembowo dzako chitika nemari yedare. Amutaura izvozvo ndi Mabvumbe Joseph achitaura kuna Mabvumbe Everson. Kamenyu wamira sei? Tiri wana baba wedu mabrothers. Alright. Wakabiwa mmoja. Alright. Right. Taura tinzo kuti zvafamba sei Joseph. Everson wakatora musha wangu ndobva aputsa dzimba dzakadziripo kwakugobora miti yagari muchati yandakawana kune Rwachivhiri. Ndine mapepa andakawana ekuti munda iwona ndakaona kune Rwachivhiri. Ndo nyaya yangu. Niwa witness na kuwana chivhiwa. Waito. Ndoupe chivhiwa. Karuzi. Izvo zvinotaurwa hanzi wakatora munda wangu wandakatenga kuna chivhiwa. Ine handina kutora munda wawai. Ndine kubva pandakapedza chikoro. Ndakabva ndatama nzvimbo yawai. Ndichibva ndaenda pamutasa kubasa. Ndichibva ndatenga stendi yangu. Kutraiziro. Handina kubuya ikoko. Ndakagara upenyu about nearly 5 to 6 years. Baba wangu ndokubva achidaidza mhuri yake yese akati nyaya iyo makatamira wamwe wachiti wachasara. Nyaya yekuti Osborn Dam yanga ichaiswa mhuka yaramba, saka hanzi yaramba nenyaya yekuti ine mamadzi. Saka wana wangu kana kumuri kusiko kuitira zvakanaka, dzokai ndikupeminda yeye. Takadzoka mhuri yese kubatanidza newari kujuni nokuti zvakataurwa paine nguva. Tasvikapo baba wakatanga 36, baba wakatanga kupa chigumisiro 3 hectares. Inini wakati semunhu wanga wambowaka chigara pastendi yangu yandapirwawo nababa wangu. Wamwe 2 vachibva 3 hectares 3 hectares. Mukoma mukuru vari mumashure mangu vachibva kupihwa 5. Pachibva pasara kamwe kandima kasingakwanisi kuita hekta, asi kandima kakanga kari pakukeka kwegumi. Zvaita sekudaro zikandimaka minda ine imimi yakwadza. Imimi wana kubatanidza nemukoma ndipo munotemwawo huni, ngekuti mugomo ngedzeruzhinji apa munoponawo imi, hamuzotemi zvakaenzi zvekuti gore rese munhu ari kutema. Tichibva taita saka sekudaro tikati inini ndachigareko papo ndakachiwaka, ndawaka kuzoti ndawaka nekumboisa bhabhudhi payadhi 2012 mbuya chivhiyo wakasvika ndakurimwa kwakondiwa ranga riri yavo iro wanga wakapihwa. Mbuya chivhiyo ndiwo mai wababa. Sekuru chivhiyo ihanzvadzi yambuya wedu. Saka pakauya sekuru chivhiyo achiuya munzvimbo yegananzara akagara patenda achimirirawo kuzopihwa munda. Apihwa munda akabva aenda kuyadhi kwake, asi akanga asima michero. Saka ndakabva ndambogara ndiripo, ndagara ndiripo. Baba wavo wari wapenyu ndiripo, wanatete wese wari wapenyu ndiripo. Kubva 1997 ndichidzoka kugananzara
ndakaona samanisi rakuuya gore rapera musi watikuine 1 March tete anga atoshaikawo pasina unga 2 months kana kuti man ikazi uri kudikanwa kudai wakatora nyaya yamunda wamukoma ikati naye mukoma ukati zvoizvota nyaya indakataka kupakata 1997 ichigarisana pasina kana dambudziko okuchizouya nhasi ndo zvakachizondishoka patachitongwa ndikandikati neni nangu handina kukusikana nezvaitwa ndikukumbirawo kuti iende mberi. Izvo zvizvo ndakazvitaura musi wa21 March. Ndazvitaura musi wa21 March. Ndakaramba ndakandomirira kuti ndichazwa wakudini wakunditaura. Ndakara ndazopiwa samanisi yabva kuno kusvika ndiri pasi. Saiwo wakagarapo from 1997 kusvika nhasi. kusvika nhasi. Ndiko Ndizvo here kuti 1996 ndine mwana wangu kumashuri anga ine 6 months akanga apambo kwahodora mubvunzo uripo ndewekuti akagarapo here kubva 1997 wakagara pasi dzimba dzangu dzaakakudza dzadziri urumva here akagarapo here ndo paari here nanhasi kubva 1997 saka munoda kuti aputse imba nhasi munagara panzvimbo from 1997 ini paka ine dzimba dzangu ndati munoda kuti abvepo here nhasi munhu agarapo from 1997 une pake aiwazve muri kuti agara ipo panzvimbo apa from 1997 mabvuma imimi une chirinakozautaura changamisa une nzvimbo yanhoroondo yenyaya nzvimbo iyi takaitwa aiwa mubvunzo uri kuti agarapo here from 1997 mukati hongu ndo mubvunza mubvunzo wechipiri kuti munoda kuti abvepo here nhasi munhu agara panzvimbo ipapo kubva 1997 ndoda kuti asiyane nenzvimbo yangu agare pake une pake paakapiwa ini ndine pamba aiwa but uyu agarapo from 1997 ndinowo mapepa angu andina akatongwa nemapepa anotora nzvimbo iyi ndiyani aiwa isi tiri kubvunza kana munhu agarapo from 1997 kusvika nhasi hakuna mutemo unomubvisa takambotaura nezvayo namukoma wasarariye pakakwatira baba wacho ari ndovatinotaura kuti time frame 29 years, nearly 30 years. 30 years nhasi tichipa hakuna mutemo wakadaro saka inini ndodimochana because ndopaiwe wototsvaga kumwe wotoenda kumasabhuku nemadzishe ari ikoko wototsvaga chi pamwe pekuti ugare kwete kuti apa nekuti apa agarapo from 1997 wana wake wakurirapo wazvarirwapo wadii Mwatorora. ane mukoma wangu ane 88 hectares dzaane 40 years dzesikurenga minda iyi ari kutorera minda yababa wedu achitengesa wechigomisirwa chemumba medu chakatotengeswa ngekuti hapasisina mawitness wese wapera kufa ndo zvaroda kutoenda futi anoda kutotengesa apa akabvapo ototengesa futi dismiss endai enda kutogara iwe pamunda hapana anokubvisa ayo akaitwa nani nakatanzara aiwa maafidhavit akabva akakurani pachivhiyo taita dismiss haabasiri maafidhavit ako uyu anondogarapo hapana anomudzinga naye tatopedza iri nyaya yekwachivhiyo chivhiyo wakatera hanzadzi aiwa zvakawatopedza